dzake dzose nokumuda nomoyo wako wose uye nemoyo wako wose. Old Testament tazoenda futi ku New Testament kuna Matthew tikwana iriyo nyaya ichingotauka nditi yanga ichingori iyo nyaya kuti ida Jehovha wako kai murayiro mukuru ndeupi ndobva wangotaurwayo kuti ida Jehovha wako nemoyo wako wose nekufunga kwako kwose nesimba rako rose. Saka apa tiri kuti pakuda Jehovha ndoda kutanga ndambodzoka ndauya kwatiri isu vanhu seexample ndisandaenda mberi sandadzoka uko. Kana munhu waunoda iwe munhu waunoda ukai munhu uyu unomuda uyu munhu waunoda unomurumbidza nditi munhu waunoda unomufarira ende munhu waunoda unomukudza ende munhu waunoda unovimba naye handiti pose panotaurwa chinhu unenge wati kana akataurirwa zvakaipa unoti handizvo nokuti iwe unodi unomuda ende pose akaita chinhu chero chaita unenge uchingomupuresa chero asipo unenge uchiti uyu chero ari mudzimai wako handiti chero musikana ari mukomana wako chero mukomana ari musikana wako uchimuda chaiko chaiko unove netrust mari handiti unove nefaith mari handiti unenge uchiti zvose zvanotaura ndizvo nekuti unomuda. Haugoni kumukangasi unototya kumukanganisira nonozoti ndikakanganisira munhu uyu ka handidi kuti atsamwe nokuti panogumbuka iwe unohwanewo zvinokugwadza nditi. Saka unenge uchiwa kuti munhu uyu hafaniri kugumbuka unofanira kungogara akadii unofanira kungogara akafara. Saka ndikangomugumbura pamwe ndogona kumugumbura ndisingazivi kuti ndamugumbura chii chandofanira kuita kumunhu iyeye kuti afare. Ndofanira kurumidza kutomuti I'm sorry handiti ndokufanira kurumidza kumunoregera kwaari kuti I'm sorry ndine urombo shamwari iye ofara nokuti ndinodii nokuti ndinomuda. Ndizvo zvimwe naMwari wedu ida Jehovha nemoyo wako wose nekufunga kwako kwose handiti Jehovha uyu tinofanira kumuda semadiro anga achiita edu atinodanana panyika. Saka iye Jehovha tinofanira kutomuda zvakadarika izvozvo nokuti iye akatotida tisati amuda nditi akaita chimwe chinhu chiri extraordinary kwatiri rudo rwaakatipa akatotumira mwanakomana wake waanakazvarwa ari Jehovha kuti atozofira isu zvivi zvedu zvataitaita nditi kuti isu tiregerekwe kuti tigoponeswa Jehovha uyu. Saka isu tofanira kudzorera rudo rwakaderowo kunani kuna Mwari tofanira kudzorera rudo rwakadero kunani kuna Jehovha nokuti kana kuda Jehovha uchimutya ndichataura pamusoro pamwe varume mubhaibheri umu vaida Jehovha vachidii vachitya Jehovha zvakadii zvakare. Saka ini musoro wangu wenyaya ndichauti anoda nekutya Jehovha haatyi. Handizuni mapahwisisere mapabata anoda nekutya Jehovha haatyi. Kana uchida Jehovha handiti uchitya nokuda Jehovha iwe hautyi nekuti nemoziva chero chinondivinga ndina Jehovha wandinoda ndina Jehovha wandinotya uyu Jehovha achandirwira. Saka handityi nokuti wandinoimba naye ndiye mukuru wazvose wandinoimba naye ndiye mukundi anondikundisa pazvinhu zvose. Amen. Tikaenda mubhaibheri tichaona kana tikaenda kuna Daniel 3 tiona kuna varume vatatu Shadrach, Meshach naAbednego vava vachida nokutya Mwari. Tinoedza kuti varume ava vaida nokutya Mwari nechekuti varume ava pavaitoevanamata zvifananidzo vakatoramba vakati tinotya Mwari wedu tinoda Mwari wedu tindiye watinonamata hatinamati zvimwe zvinhu nekuti ndiye watinoda. Iwe kana uchida munhu hapana mwaunozodazve
matiwa chifananidzo tana nebukadhinezari iwo akaramba akati hatina mati. Vakanga saizvozvo varume ava vakaivokandiwa muviri remoto asi havana kutya. Vakati kunyange akasatirwira Jehovha uyu, kunyange akasatirwira hatina mati chifananidzo, ticharamba chingoda Jehovha wedu iyeye nemwoyo wedu wose nekufunga kwedu kwose nesimba redu rose. Saka varume ndobva vadii? Ndobva vakandiwa muviri remoto. Asi Jehovha akadii? Akavarwira varume ava. Akatoonekwa kuti the fourth man moto imomo. Varume ava havana kana chimwe chakavabata, havana kana kunanzva kana nemurazvo kana mumwe womoto. Vakatotsva nemoto ndevava vadii? Vati vaivatovakanda nekuti ava vachidii? Vachida Jehovha nemwoyo wavo wose nepfungwa dzavo dzose. Vakatanga kururama, madiro vaida Jehovha vakatotsvaga kururama. Nditi zvimwe zvose zvikazotevera, kubuditsawo moto, kubuda moto kwakazotevera notonga tsvaga Jehovha, havana kutya nekuti vaida Jehovha, vaivatsvaga Jehovha. Tikaenda zvakare muna Dhaniel 6 tinoona pane murume waDhaniel zvakare wainamata Mwari wake 3 times a day. Akaya uyu ari kuramba achinamata Mwari wake asingadiwi muno. Ndobva atemegwa kuti anofanira kunokandiwa mugomba reshumba. Dhaniel haana kutya nekuti aitoziva kuti Mwari akanodii? Anomurwira. Saka wakanokandiwa mugomba reshumba zvakadero, asi shumba hadzina kudii? Hadzina kumubata nokuti kwakatopinda imwe shumba yakadarika dzimwe shumba, yakatodarika idzo shumba dzadziriko idzodzo, hadzina kumubata. Angozobuda mambo akatozouya akati Mwari waDhanieri ngadi nganamatwe. Vanhu vose vakanga vachinamata Mwari waDhanieri nokuti haana kudii? Haana kutya murume uyu. Aivimba naJehovha, aida Mwari wake, aitya Mwari wake. Tinoenda zvakare pane mukomana waii Joseph. Akazoti atengeswa nevakoma vake. Handiti ndobva aida muimba yaPotifa nokuti waida Mwari. Joseph waida Mwari, aitya Mwari. Arimba maPotifa ashanda imomo. Zvinhu zvose zvomba maPotifa zvakaropafadzwa kubudikidza naJosefa, nokuti Josefa anga achiziva Mwari wake, anga achida Mwari wake. Saka mukadzi waPotifa paakazochiva Joseph akada kuti arare naye. Joseph nokuti aitya Mwari akatotaura ipapo kuti ini ndinotya Mwari. Akatiza mukadzi waPotifa. Mukadzi waPotifa akasara akabata bhachi. Joseph atiza achitiza chivi changaoda kutiswa nei nemukadzi waPotifa. Dei tiri isu vanhasi pamwe waizokona waitoti hapana munhu ari kundiona, aigona kuti hapana munhu ari kundiona, kune just a foreigner, ndiri kunyika ndisingazikamwi, saka hapana anondiona chero ndikazviita, hapana anondiona. Asi Joseph akati ndinotya chii? Ndinotya ishe wangu, ndinotya chii? Ndinotya Mwari. Aigona kuti mambo haso kana pane mazuva ano, saka nongotorawo mukadzi waPotifa oita mudzimai wangu. Asi Joseph akati no, ini ndinotya Mwari. Akaramba akabatika pana Mwari wake, akaramba achingotya Mwari wake semazuva ose. Saka Mwari akafamba naye, akaenda naye kwose paainda. Joseph dai asina kutiza chivichi, angadai pamwe asina kuzozadzisa chiroto chake chaivarota. Tikadai tisina kuzadziswa chiroto chake chaJoseph. Muimbi tikaenda kumwimbi wedu hymn 143 inoti iyo ndiJesu anoenda nesu kwose kwatinoenda. Kana atoenda nesu angogumi kuenda nesu chete, anoti aenda nesu ikoko onotibatsira. Kwai ndiye anoenda nesu kwose kwatinoenda. Kana aenda nesu anozotibatsira zvakare kwai muupenyu hwedu. Saka ishokera ndikusaenda kuti isu ngatirambe tichida Jehovha wedu, ngatirambe tichitya Jehovha, nekuti zvinhu zvese
ipi unoti ngazi yazvo nekuti ndina Jehovha. Chero ukagwara mudikani unoti ngandigwara hangu asi ndichapora nekuti ndina Jehovha. Chero ukafirwa mudikani unoti aJehovha ndimatora. Handiti chero ukafirwa situation chero wasvika panguva yakaoma sei iti Jehovha ndimatora. Imi ndimunoziva, imi ndimunoziva kuti muchandidzorera sei, imi ndimunoziva kuti muchandidzorera zvakawanda zvakadi. Pane kutorera Jehovha akusiya akadero. Jehovha akatora chinhu unozomupa pamwe double portion. Kana uchimwana Jehovha wako nongo Jehovha izvi zvaitika asi ndinoziva kuti imi muchandidzorera. Handityi nokuti ndinovimba nemi. Hapana chatinofanira kuitwa muupenyu kana tiri mubana naJehovha. Chero munyika tiri yeZimbabwe zvisinamira zvakanaka saizvozvi. Vamwe vachiti mari haibatiki asi vongo Jehovha. Ina handityi nekuti ndinofamba nemi. Kana chiri chegumi changu handityi Mwari kuti ndichafa nenzara nondoziva kuti kana ndaindisa muchandipa. Kana chii chinodiwa zvacho vanhu ngatiregei kutya nekuti Jehovha unotidzorera. Hatifi nenzara. Iye unotodaro kuti ko shiri dzedenga dzisingarimi dzinorarama sei. Saka hatizofi nenzara nokuti pane chandabvisa ndikaisa kwakani kana pane chandabvisa chandatipa umwe. Jehovha anotidzorera. Saka hatifaniri kutya. Hatifaniri kutya nzara. Hatifaniri kutya kuchona nekuti Jehovha vanesu. Jehovha vanofamba nesu. Kwai kwose kwatinoenda vaneva nesu. Ndivo vanotibatsira muupenyu hwedu. Vachatibatsira kuti zvese tizviwane. Vachatibatsira chero patinoita bvisa zvatinoita bvisa. Vatidzorera patinoita bvisa.